Hello good people, murisei kwese kwamuri. Zita rangu riri pachitupa semazuva ese. It's Uncle Saint, the only zim angu chigotwa mbama namama. Tadzoka zvakare nhasi patiri kuda kuti timbotaura pamusoro pezvitendero anditi pa faith and religion. Nhasi pachirongwa chedu tina Apostle Rodney. Yes, Apostle Rodney. Ndofunga vazhinji makuvaziva from Yesa. Vachakuudza zvizere ndingarashika nditi ndikada kuti nditaura zvakanyanya. But chekutanga, if you are watching us for the first time, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV, TikTok, it's Uncle Saint, IG account, it's Saint TV Official. Yes, so today we are going to be talking about leadership. Tikada kudzokera kumakereka uko kune vatungamiriri variko, toda kuti timbonzwa kuti vanonzi vatungamiriri vachona ndevapi, because zvino muchechi mukava na a prophet, an apostle, a pastor, takutongoti ndo leader vedu zvidaro. So toda kuti tinge tinotaura zvakawanda pamusoro peutungamiriri, because panobhenda nyaya kazhinji chinenge chabhenda utungamiriri. So ndichange ndichikurukura na Apostle Rupia pazuva nhasi. Apostle Rodney Rupia, makadi yenyu munowashi? Tinochengetedzwa isu takafara. Handiti tiri munyasha. Aiwa, tinotenda. Sanganai nevatariri. Kwaziwai kwamuri mose tinovimba kuti muri kuitwa zvakanaka. Alright, chekutanga vangada kungozivai just in brief. Ndoziva kuti vakukuzivai kubva from our previous program yatakaita, but for the sake avo vatanga kusvika panapa nhasi, just a little a brief. Okay, zita rokuberekwa Rodney Gabriel Rupia. Ndiri mufundisi wekereke inonzi Heavenly Elect Saints Ambassadors. It's an international church. God has blessed us to have different assemblies around Southern Africa, also in Zimbabwe. Married to one, yes, I think that's what I can say. Aiwa, tinotenda. Chekutanga nhasi toda kuti timbotaura pamusoro peutungamiriri mumakereke umu. Mungatanga nekumboti onesawo kuitira kuti kana takuzotaura vanhu vange vari vanonzwisisa kuti tiri kutaura nezvanani mukereke pazuva ranhasi. Inombonzi leadership yachona ndeipi mukereke munowashi? That's a good critical question. It's true kuti vanhu havana kunge vakawaniswa nguva kudefine kunyatsowaniswa kutsanangurirwa kuti chinonzi utungamiri chii, because vanhu vakawanda they misconstrue yatinoti leadership and positions. Alright. Functionality and the titles. Alright. There is confusion across, especially the board of Christianity, ways of in Pentecost. Alright. Where there are now titles, offices, ranks. Some are even adopting titles military. Alright. We cannot mention them. But my question is, kana titori ku military, someone must have done something. There are certain battles in order to yield certain rank. Alright. But if we come to Christianity, there were no ranks. Even my disciples, they were just servants. So in as much somebody used and you have blessed people and healed, even raised the dead, you remain a servant. Alright. But now we feel like because I have 25,000 people around me, 5,000, probably I must change and I get a title. So and ndo zvatiri kuona kamunhu washe, because tiri kutoona kuti vamwe vanotombotanga achinzi pastor kana brother, you are right. Vamwe vanototanga vachitotana kuti brethren, but from there wonzwa vakunzi pastor. Okay, fine. Bishop was archbishop. Yeah, archbishop of the archbishop. Yes.
zvichidaro otozonzwa kutona na doctor of prophecy wotozwa general hanichi so zvinofamba sei tibatsirei kuti kuitira kuti kune vamwe kunzwawo kwandiri ende mimi an apostle titoziva futi kuti masvika makabva kupi kuti marenga makatanga nawo kusvika masvika pakunzi mave apostle ende muchibva paapostle muri kuenda unoita archbishop here kana to be very frank with you shoko ramwari harinyepe. You know, the good thing about scripture doesn't lie. Shoko ramwari harina confusion like us people. Do you know what? There is an area which has been ignored about the attributes of a leader. Attributes of one who stands and speaks to you. Do you know that stands in authority? They've influenced even perspective here on so some of the things are true to if you can track number one, pane shortage, general knowledge, common sense. Okay. Number two, paternity deficiency academics. Vamwe vacho vashumi gedhi rachiri kuchikoro rakazita shoma akusikuwanza but muchatoona makada kutsvaga hunhu hwaMwari pavaito appointa vanhu hapana pakatsvagiwa dofo. I'll give you example. Jesu azadzwa amusi madps forgive me but ndasha hangu izwi but ndangoti Jesu acho azadzwa nemweya hasi kuenda nemweya ndiye ane mission right ari kuzosufira vanhu ndiye ari kuzoti ndopedza nemuchinjiko but ari kuzoti andiende kumuchinjiko ndisina other guys but when he is looking around anotanga kutora didi vake vakanga vari padhuze he never took even his mother vakanga vari padhuze or my cousin brothers. Why is it atanga amboenda kumarket ari kutsvaga vakomana vanotoziva chenyika, people with a platform, people with information, involving doctors, involving people with finance, included embava. Is even appreciating the brain. Zaita kuti ugone kutobira vanhu vese ava usingabati. Saka ungazotadze kubira moyo yevanhu vakauya kuzotenga. Saka pamwe pacho before wawanamira umberi kwako finally check and examine kuti dzabva nekupi before dzazvipa title ndo dzazviclaima here kana kuti dzaiuda mukadzipa title. Because we have these guys who have prophets vanailicha vaifamba zvekufamba zvezvekuita zvembichana right. Vanaisaya vairova in detail, vana Jeremiah vakada in detail the coming of Christ right. But we have never heard that panzvimbo yeJerusarema pakauya general of the general, seer of the seer vainzi Jeremiah. They remained with their names. Titles change nothing. But what is lacking is functionality. Alright. Saka matitles atinawo aya takumashandisa at personal identity. Yet gifts, there are open gifts given to the church. If you get to the book of Ephesians, it talks about the gifts given to the church for the reason of edification, equipping the church. They are gifts to the church, though we save under them for function's sake. Alright, saka muri kuti zvoni kana kuti munhu apiwe drink yakawanda kudarika mumwe tomboona dzongoti kana mamwe maministration pano prophet na apostle vanenge vakasiyana na evangelist vakasiyana na pastor na teacher nowanzopiwawo mirinda and zvichikwira uko then ndokunenge kwane mafruit juice even chopa altar ko chaipo vanowanzoungana kuna prophet apostle. Tibatsire ipapo kuti chimbondiudzai alright tine 5-fold ministries handiti alright chimbo chekutanga ndoda kuti mumbotanga matiudza kuti takaona vamwe vachitaura kuti pa5-fold ministries zvinongoratidza zvigumwe zvedu izvi and motiudza kuti is it true because we were made to believe kuti zvigumwe zvazvakatoita izvi ndo 5-fold ministries ende nekusiyana kwazvona zvimwe zvirefu zvimwe zvitete zvimwe zvikobvu zviri zvipfupi zvimwe zvichidaro chimbotibatsirai izvi 5 izvi. So Ephesians chapter number 4 verse 10 says, and he gave some not all, but on the some there are many, some are given, some not. Alright. Prophets
apostle, prophets, some evangelists, some pastors and teachers, but these are called gifts to the church. So tunofana could define what church is. All right. So denominations can be denominations to level of church. Hey. But the book of Colossians, chapter number 1, Amsadaro. it Saka talks muruti tine ma denominations anogona atori ma denomination. Probably some can even end up becoming cults, because there are things that are being spiritualized in the name of Jesus Christ, yet there is totally a separate wide gap with what is Christ. Now, some churches have become empires, personal kingdoms are for one person glory. Saka ikoko ndokunonzoda kushandiswa title is distinction, not as function. All right. So these are gifts to the church. So Colossians are not the church cannot be the church without the head, and that head is Christ. All right. So if not centered, if the doctrine does not sprout from Christ, if not centered on Christ, cannot qualify to be the church. All right. So if anything that is being done has nothing to do with the church, which has nothing to do with Christ, it does not qualify to be a church. It probably is a denomination or an assembly or a social club. Ameno zvamuri kuitawo zvenyuwe baba. Ameno. And ndo zviriko tutonza vanhu kuti vakatonza chiti ndakuprofita unonzwa achimenshena more of self-centered glory, as if they did something. Ukotona talk them what I did something. Zvinoroshwali vanezvavakatoita. Otherwise these are called gifts to the church. Yes. Gift to the church, not the apostolic function can even manifest even kune mwana ane 9 years. All right. So tiri kuti kopa nyaya yemaministries apa zvakamira sei apostle? Because tiri kutarisa kuti zvoni difference ye-denomination, vamwe vanotaura zve-denomination, kotaura zve-ministry, kotaura zve-church, vamwe voti assembly. Zvinosiyana papi ipapa? Mbotaura kuti literacy futi. Kudzidza. Number 2. Saka unogona kutopa uchifunga kuti ndizvo uri kutorasika ipapa pazita futi. Nyaya yekudzidza kuti danwe madzidzo akomana. Jesu mozoti vaitoziva kuti munhu anonzi so vakatomusiya achitopedza chikoro nekupenga kwese zvipanza ndurura ninoita because inokwanisa kutozo kuita nharo kukuroma hakuna kuenda those that are beautiful and fine shaved, no. Kwakusingade vanhu vari soft, kwaida vanhu vane brain. Quality. All right. It's quality. Bisamuna kutone mamachechi kutoti vandotanga vari 10 otoita 5 years vangori 10. Mukatotarisa vanoredza hove vanotokuzana navo tinambobata matemba ndo vanenge vanoituma tuchirauro tute bambu tete tunongotyoko, but muso vanonzi tambonoraura muIndian Ocean hatuende twetuyo bozonogona ngofa nako iwo. Alright. Kumanaka ndikuedza kurevei the nature kuti vakutanga the essence kuti vakutogochinja chirauro vari kuresponda kuti there is no one same measure of fish. All right. So just to go into the world, to go into the risk. All right. We are in an environment with professional people, professional world. You cannot attract a doctor if you have not yielded your quality of mindset to a level no major doctor. All right. Azvigone uattract that it actual scientist. Awe ateveri munhu atotadza kutozi identify his position and function. Saka muchaona kuti kakawanda mafundisi angona kutotadza kuto attracta vamwe vanhu because anoyotanga kuadressa nyaya dzebusiness dzasina kudzidza. Wotanga kutaura zvebudget kuti hakumana ngatise salt shoma, ngatise simende shoma pakuvaka ndokubudget. That's not budget. So anyone who studied economics anogona to walk out because anotyira generation yake kuti vana vangu nemukadzi wangu budai zvenyu apa budai zvenyu munofa. Zvikudzidziswa nemuchinda uyu rufu
Exactly. That's why kajesu kuti ini ndakabva kudenga vangu ndakabva kubi saka nditsvage vakomana vakabvawo varsity vakabvawo kuti maybe amene kufishing here amene kwavakabva these guys they know they can influence kusvika kuti mission yangu yadi execute. Osaka kurova kuti Jesu aitozoti kuti vakomana vaitengesa fish kana achitogona kutengesa fish iri perishable yekuti in 2 days inoora saka zvinotori whatever they do vakanoshumira in 2 days munatendeuka munonzi repeat musi wakashumira over 2000 people repented same day. Saka nyaya yekuenda kujudhea aisanetsa because agara ndotobotengesa basket refish. Saka madzimai achangobuda achifunga kuti mukomana nefish obvaona different story. Saka zvainetsa chero pana Saul kahanzi po aende kunana Judea iye kana aimbofambira kunorova vanhu angazotadza neko kunofambira kunotendesa vanhu. So now we have somebody handicap mfundisi wacho atorina passport vision itori hombe todarika iye zvaatori nazvo ani munozere pauk vanongobvunza kuti munadzo here English vambobvunza kuti anointing vanobvunza kuti munadzo here English munhu tiri kupei bepa mumbonyora. That's why we end up some of anozongoperera with him because the influence yavo is limited. Hande kubasa mune zvamandibvunza panyaya yevatungamiri chii chachikubvunza vatungamiri ifunction is a purpose. Have the leader be able to identify the purpose of existence? If the purpose of existence has not been fully defined and also guided by principles, you find that kune church ichitambura semakore amazuva ano kune church iri kutambura because it is being led in the name of leadership yet there is no functionality. So I'll give you a scripture from the book of Ezekiel. Inoti prophecy. This is the time another scripture iri kupa prophecy to the prophets. Word to the prophets. We are fed up of words to the sheep. Pesa vana Moses angachitsana nemakwai tinotopenga kwedu sivateni but Ezekiel amene akanga apindwa nei akutanga kuprofita kune vagara vajaira kuprofita kona izwi rakuuya kune muprofita manje akana mwari vakumboti atanete nekutaura nehwai ndakuda kumbotaura neana ngodziudza iye wacho anodziudza. So it reads, and the word of the Lord came to me saying, Son of man, prophesy against the shepherds of Israel. Prophesy and say to them, thus say the Lord God to shepherds, who to the shepherds of Israel who feed only on themselves. They feed only on themselves. Should not the shepherds feed the flocks? Manzo here, purpose of a shepherd. Sanze azfanire zviri zvekutoti mufudzi ndiye anofanira kufudza makwai. Zoreva kuti right now mufudzi abuda mupurpose ndiye akutofudzwa nemakwai. Tibatsire ipapo I think munofanira kutibatsira munozwa sei tiri kudaro munhu washeka sorry ndakubatai munokontinya zveimba ndoda kuti mubve mabatanidza because tiri kuona kuti isusu sevafudzi anditi ndaurega ndimboitawo semufudzi sevafudzi ndo vakutonzi ndo vakutosevhiwa isi tiri kuziva kuti zvoni even pavanopinda vafudzi muchechi unatsoona kuti vatongozotadza kumutakura but vanga vachida kutomutakura. Munozo pakatongonze prophet vapinda nezvirema zvinenge zvatosimuka kumhanya kuti zvodarika panonzi Jesu vari muno zvangofanana nepatonzi muroi mune muroi muno people begin to be very prayerful kudarika panonzi Mwari vari muno aipa pamunyepe sei zvichidaro saka Mwari vazoti geri mbotaura nakomana anotorera office Jesu nezvaakaita kusvika level rokutoti akatonoshumira kuzvipfeve haana one chaakapa pamuviri vakomana vanozvikwanisa here because nyaya dzavo vakomanawo ndedzekutodaiwo abata chibharo ndopatati zvoonika you cannot be a shepherd if you feed on the sheep. If you are starting to put your eye on the sheep uchiti chakuita vari kumarket vari kutenga ndo vangatoti yaita titengeserei kutoti iwewo yaita ndo wakuchibata over wadya kuti
ndomboendere kugomona ndikwamtemwa 3 days of fasting. No, kuna akatoita 40. Hey. Asingazive Thomas, asingazive Rod. So izwi rakuchiti there is an error in terms of responsibility. The responsibility that is supposed to be upon the shepherd, it is now the burden upon the sheep. Pari kudeclare pakawanda pacherera kamuchechi parunzi gore rinonga ripere nemota iyoyo. Dai manyatsotsvaga kuti parinopera ndiani achinja mota. Anenge atochinja ndifada. Such that there are certain programs akutoitwa mukati melife yemunhu, vanhu vakutovhunurirwa burden yefamily yekwanhingi yatova on church. Takatombonzwa mumwe achitoshumira chiti makasabudisa mari ndochinjwa assembly ndodzosera kumusha. Reason ndechi, you have failed to know that you are a shepherd. You don't rely and depend upon the sheep. Kadati ndidaire tatanga tanzo neshoko ramaravha. You eat the fat and you clothe yourself with wool. You slaughter the fat ones, but you do not feed the flock. You have not strengthened the weak, nor have you healed the sick, nor have you bound up what was broken, nor have you brought back what was driven away, nor have you sought what was lost. But you have ruled the sheep with force and cruelty, and they were scattered because there was no shepherd. So upon 5, number 1, once you have not strengthened the weak, a purpose of strengthening the weak. How can you strengthen the weak? Prayer is not enough. Prayer is not enough when you have a marriage conflict. Alright. So there is need of counseling, there is need of a therapy. Do you know how to handle psychology? How many types of emotions do you know? Have you ever gone through some studies beyond just theology? And someone who disregarded kuti andiende college. Ipapo tibatsire bhozi izvezvi kutotaura kune machechi ane vanhu vakawanda kwavanongotaura kuti kana mweya wataura kana baba aordeniwa nababa otonze assembly. Aiwaka ona ikati murume ari kunzi pa chapter number 2 of Genesis. Chapter number 5 inoti in the beginning God created he and she and called them Adam. They were in the likeness of God. But from verse 2 down there, then Adam begat a son and he called him Seth because he was in his likeness. Adam yazvaro akafanana na Mwari. But paari kunozvara mwana akafanana na iye akatozana yakamudedza kuti Seth. Zvinoreva kuti Seth zvinoreva kufanana na Adam, but Adam panguva idzi akange ane 130 years. 130 years abva mugarden. So it's 130 years far away from the image, likeness, nature, heart, loving heart, forgiving heart, attributes of God. He was now far away from God. Ndobva zvarakafana iyi saka Seth tori dambudziko makatomona maona Adam nubu. Saka tifana kukusvika panguva yatinongoti is enough apostle vamuturika roko. Vanogona vasatisfy chakafanana na iwo chakafanana na Mwari. Ndo chavanokwanisa kuchengeta. Sometimes kunoona kuti akatanga kunzwa Mwari kudarika akatanga chechi anodzingwa because athlete. Isaitombodzingwa kune mamachechi. Kutoone notongo wanga urimbori mufundisi unozoona chechi ichatokuda noti mufundisi. So parunzi, should not the shepherds feed on flocks? Attribute number 1 of a leader. You feed, choose where there are right pastures. So itori basa remufundisi kunge uchita move around uchitsvaga kune mapastures. Nenyika yedu yakatooma, it's also a responsibility of the church ichitomboya nema-avenues ema-business. Itisai vanhu kugadzira dishwash, tichai vanhu link them even to madiri ema-filling station. Open those avenues. But look at it, how poor and powerful, English, how poor and very powerful are the Christians. Ndo panonzika na Pharaoh akubuda ndisikuramba andikubuda mabhodha chete but CI riches.
ndisamuri kunoti chechi kuAfrica yakawanda ine attendance but inotochiva lifestyle yevasina kutombouya kuchechi. Hey. Kuti vanhu variko vakazara thousands and thousands but hakuna chiri. Handirambidze vanhu kuti agather. But sometimes it doesn't make sense that we are so very punctual to satisfy church doctrine. All right. And forgiving and forgetting our own life. Colossians chapter number 2, there are certain doctrines, don't touch, don't handle, don't taste. All those things will perish. All right. And these are coming from, heresy, mindset, don't taste, don't touch. Vamwani ngachatotsva akapiwa mutemo kunza unlock button depawo. Mumwe andofamba akatorisunga mumusoro because it was just said. Baba chimbotibatsira yandi ndoda kumbokudzorera kumashure mchana. Panyaya yekuwana iyi tine mafundisi vasingatoende kumabasa. Mafundisi vasina kana garden repamba pake kuti angoita that template is very wrong. Kungoti angoita garden anotoda kuti vanhu vesangano huyai muzoita garden muriwo kuti atengesa anotoda mwana wesangano anouya achipota achitengesa muriwo kuti awane mari. That's what Apostle Paul warned akati whosoever does not work must not eat. Hey. But the thing is Africa inokwanisa kunodzikama dzikamisa hana ivhunze kuti Mwari kana muchiuya munoya nenzira dzipi. All right. Kana mukanzi muripo munoya nenzira dzipi. But the thing is to have people vakangobuda mu the traditional chaurifunga kuti vakabuda ivo vasati vabuda nanasi. Saka vakaenda vakangonoudziwo kunzi unozopa unosvika uchina vanhu vachidonha so unofunga kuti that's all. It's not enough vanhu vakadonha vakasimuka vasina na safe. You know what chambers also busy. And we have people who have limited ourselves, they've been crippled by doctrines. Very punctual, very obedient to church standards, more than the standards of Christ himself. Because Jesus atombode varombo. Sorry zvenyu kuzvitaura so but andongofunga kuti Jesu ade varombo. All right. Jesu. Ndoti nyaya ikotewe zvakanaka andongofunga kuti Mwari havasi varombo. All right. Because dai vada aisa wazodila nyehurombo. Zvinoreva kuti kune zvinhu zvaakatoisa padhuze ukada kutsvaka ipapo natsopagadzirisa ipapa baba boss ndoizototi ipapa cheteka pane kakutodzoka kuchaita mashoko avo. But tine patino abuse scripture kuti Jehovha wevarombo because toda kuentertaina hurombo. But I'll tell you I don't think kune one akamborwa prayer microphone ikadona muchechi. Akana ari panongonyora pa comment section I've prayed. Then the HT40 speaker rakauya hybrid. All right. It was bought. It was bought by who? So if I as a leader I don't have a template that people can follow, I don't work, then it's something that need to be asked. How do you feed them? Say, how are you feeding if you don't work? You don't have experience how tough and hard it is, the marketplace it say. That one is an error. All right. That one is an error. So template yemfundisi asingashandi ari kusundwa nemweya inotyisa. All right. Because mangwana paanobata futi mukadzi wako wanda haufanira kupopota because mweya wakudya makwai ayo. All right. So all these things zvaitwa izvo inyaya kuti vanhu vanoda kuenda kure nescripture so that hatigoni kuvasunga hatigoni kuva rebuke because the scripture gives us my attributes. Go to Titus, Timothy anotaura kuti you cannot be a leader if you are not able to lead your own family. If you have no principles, how can you? How can you? So before somebody comes, he must be refined, fully finished. Totoona kuti adziri worthy. All right. So ndopa kuta era yakunzi naMwari pano kuti vafudzi vave ndo vari kufida ndo vakutodya. Pano kuti vaive provider, they are being provided. Two, another attribute of a leader, you must strengthen the weak. All right. So many weak are in church. Do you know the church Africa is the most weak people? Economically very weak. It's very very common to ona pa mchurch kuti munhu ndoshekwa tone company. The only anenga tonzari self-employed pangange things amavenge. And we'll be having about 200 of those people. Yay. 200 of those people. But ukochikoro kwavanodzidza they avambovunze religion avanei nayo. And avambovunza about tongues kunobhadhara school fees nemari. What is the church doing? The reason Jesu yakatomboudza vakomana neplatform aitozoti vakomana chiro ndisipa ndedzimwe nyaya dzavanofanira chimbopota vachitaura ndedzekuti vakomana tingaite sei.
kuti paitwe mari. tingaite sei? Ende Jesu wachona akabatoti pakati pemadisciples ake pakabva patonzi treasure. Musaikangani paiva nemubato wehomwe. Judas aitonzi aitomboba imwe. Hanzi vana Susanna, right? Yoko Herod, right? And they were serving Jesus Christ ministry with all they had. Hey. But as my disciples, so you know that there were people who were financing kwenda ku Judea kudi amoto zikepe zvangopindwa here. Haana here musi wakaenda kwedwa tax. Akataiwa kuma chiburotora ne ability ya Jesu. Akutozoti endayo Peter waimboita zvefishing. Unoraura. Saka zvinokana takuda kutuma munye munhu zvine chekuita nemari. Chiro chechu kwacho tumai ane ukama ane ruzivo. Zvino mukatuma mufundisi vasina mbira vakamboita nezvemari vanovhundukira $43 offering. Ikarowa. Ikazotoshayikonzi ko $43 iye. Ndakambopinda imwe chechi yekuti mufundisi akapedzisira adivheta. Mufundisi akadivheta mari yataida kuvaka nayo akatenga mota. Ende kuzobvunza kuti komufundisi mari yapa peswa akatotaura kana muchida ndotanga yako chechi. Is it? Yeah. That's what personal kingdom. There are some denominations, they are not reaching to the point of being qualifying to be churches. They are not church boards, they are not centered on Christ. And you eat the fat and you clothe yourself with who? Coming from who? Munonzeve roti kana dai government yatibatsira yaifana mbopoto ichitevera vatendi chivafunza kuti are you feeding or you are being drained? Hey. Yes, I'm a pastor. But I want to believe, no pride. But I feel like impact of pastors is little to the people around us. And they'll tell you, what the ministry is not, but the question is, what do we do as church to have that man? Kune ma program ari kurongwa ane chekuita kuti dhora ritoro. But who is the most beneficiary? Tirambidzo obvious vanozoshandisa ma scriptures anovimba nearitari achisefa paaritari anorarama nezvepa aritari. Hanzombe inodya pairi kupura inenge ichidyawo ipapa. Hanzi mbudzi inodyawo pakasungirwa. Alright. Saka vanhu vanenge vatori attached kune akuenda kubasa. Kune mumwe andakatonzwa aitoziva madates ekuti ninga anohora masiku. Yes, vanoziva. Vanotofona. Koidzwa hasha kana nekutoziva kuti achisiri icho chegumi. Hasha kutoti ndakamunamatira mani munhu kuti basa ari wane kuti kombi dzifambe kudayo but cheguma angawinze mabhazi $30. Asi serious. Kune mwari akatoti mbuya iyi apa 20 cents iri serious. Ndosaka Jesu akazoti pa Luke chapter number 9 and 10 achituma vadzidzi akati musaende newallet. Go here but musaende nezvikwama. Problem zvikwama zvazvinoita mukaenda kwasaint vanowana. Saka appreciation yavo vanogorwa $500. Movha mazoenda kwa moyo hakuna mari mapiwa appreciation yemvura. Munoze the next time yamunonzi shanyai home visit munoenda kupi? Kwa saint. Saka aizoti vhangeri kune kwaraizotadza kusvika saizvozvizvi kune kwarisi kusvika munoze. Munozoti machechi ari kuita macompetition ari kunetsana maharare musibidhumu kuna na bingo kumashomo haakugume nenyaya yekuti uko kwakuenda kunotendwa appreciation nenejongweka negaloni kana ratobuda. Saka maharare mopisa. And chinozonakidza kuharare machikobva kwaya vasiri vatendi kone mahasla. Hey. Kuroti iwo mufundisi wachona uri pakutsaga nevavo uri kuda kuhasla vachona mahasla utsvagawo futiwo. Ada kutonyudza iwo. So the church yave disadvantage has been disadvantaged to a greater margin. We have lost the quality of a leader. Handida kuti mufundisi ngaite murombo. No. Vanhu ngavandibata anambodaro. Anamboti mufundisi ngaatungamire nenhamo. But ndangofunga kuti a true leader must lead by purpose and function. Must all serve the attributes of a leader. That's fake why. Strengthen the weak. What ways, in which means can you apply to strengthen the weak?
feed them. Church is not feeding. We have had a pandemic akawanda. There is less input. Kunongonzi mazana cha attend chazo yakana yapera COVID. But we have been having 10 years taking that money. How much do we do returning impact in the community? Alright. Pa church yapo ndi patema mapoto. Church aitonana it means kuti ngonofushira mapoto kana mabhini mu community. So pangwa tutona matira kolera yakatone va Kristo we are foolish. Hey. We are just talking about kuzoenda kudenga. But I'll tell you to make it deeper. Why should we be reluctant about kudenga kwa tisiri certain of? Tisingagone kuva conscious about the environment we are very certain at it. So we have people that are on position, not on function. Hey. And the church yakuwa. And ukaona panosanga ndambenda unemwe gathering my pastors 1000 about the opening prayer. It took about 15 minutes pasha kwa prayer. Gathering. Yeah. Hey. Achikunitsa papo cha usuta vana ma voices. Nyaya nditoti papa chezvawo. Avatogone kuti vatende kuna angatonamata. Hey. Kutotendana semafundisi kutoti aiwa this one is a man of God. Apozo vese kapana ndo anobuda kadola. Alright. Offering yetu mbobude kokwe. Hey. But chimbondiudza kuti why is it ndaudzwa nomwe munhu achiti pane maboka rakataurwa rekunzi vamwe handisuzotaura maprofessions akataurwa kunzi ukaona munhu ane basa rakadai haabuditse mari, ane basa rakadai haabuditse mari, kobva kwanzi nemapastors mari hanzi haibudi. Mapastors neanoridza mainstruments semu WhatsApp group mari haibudi because anoridza instrument anangamira pastor. Alright. Vampe mari then pastor nongamira vanga vachiudza. Saka church yedu yachinjwa pakuti if you don't know you but kuridza mainstruments muri makutotudzawo zvimwe. Kuridza mainstruments hakusi kuministere kuyo, hakusi kutoshumira here kwatokwana kwekutoti alright kwatofanana nemudhikoni kwafanana an elder. Church has been moved back from what Jesus Christ addressed. The synagogues and the temples were there. But Jesus unzane musuwa akapinda akaona makazara. Alright. But Jesus akazoti akurumbozara nege ndombonopinda imomo. Ndobva anona mune mahasla. Alright. Ndokapa nevhesi unzi makabhurwa. Vanhu vakatiza. Kwanze usingaiti. Vanhu vakatiza. Saka now nyaya yemetsi ndei kuchechi kune facility yemadeals such that chamwari chachishoma. Saka chechi ndokwayadzokera kwekoko kuti it's now also a marketplace. Alright. Saka vari kuuya vachitoridza vanotoziva kuti aiwa paudyi wega. Iwewo pauri kudya ipapo ngatijiketesepo and you need us. Aiwa. Saka matosangana vevaya vane kukundikana kwavakaita kugrade 3 vakatiza quadratic expression. Saka ndobva vanoti tingaitei zvimwe vatosanganisira neanhu aritonyepa achiti mweya wakandidana. I imagine you cannot brag kuti ini ndakarota vision ndiri mukati memunda ndakabata bhaibheri. Izvozvo zvirevo kuti wakatumiwa kuwezoparidza. Mwari havasi confuse avasanganise vanhu nemiti nemaplants. Maybe uri agronomist. Because mubhaibheri machona imo mune maprofessions ese. Exactly. Saka why then are you mainly focusing pakuda kutorera vanhu mari? If people are gonna give, they give out of the revelation and also to a clear vision. Yes. If the vision is clear, it forces people to invest. Hakuna munhu angaitire wi mutsimira amwa mvura unless achitopenga. So we have people who really know kuti tsimira istombori tsime. So whatever they do, they know this one won't last. Vatofamba. Alright, of recent ndineka clip kandakaona kari kucirculate ka Prophet Emmanuel Makandiwa. So Prophet was saying the same thing zvamuri kutaura panapa achiti inini ndichitofamba mumotikari mangu izvezvi ndotori neworksuit yekutozototi pano ndofana kutoshanda madhamu achitobva panapa
vari kutomhanya wakakwidza wakadai womhanya kumunda unoona chibage chavo yet we've got a pastor akatongotarisa mubasket ari papupiti ivo vachitozvitaura vachitoti aiyo chimbotitarisa zvandakatoita inini. Of course he was not trying to brag, but who doesn't know kuti apostle prophet Makandiwa vane mari, yet he's still working, still a servant, a servant, and he's ndobatati powane evidence yevanhu vakatomuka nemimvuri kuti aipedza mufeso airaramisa vanhu even mumashipi Paul. But still he comes and said tinorova matende food kuti tisponsor evangeli. Ndopatati model yasiri kushanda inotyisa bhozi mukamusiya nhasi nyaya kuti hasi kumoramba kwenyu musi wanotanga kumoramba kwenyu muchazozvifila vamozozviona machembero. Saka what a prophet Makandiwa is talking about, that's the model. Tirofana kubva kunze tinoshandira mweya upi upi makambonzi zviprize fee kuti Maria saka pachatoadjusta kama mapiro kuchatoitwa semoni inoita kuti adjusta dzika kwakadzika kanda kwakadzika. You know, sometimes people they feel like he's speaking of voice, but do you know what kune inonzi prophetic psychology trickery. All right tibatsire neyo ndeti. So prophetic psychology trickery is it is when you say out things that touches the emotions. All right. So that people are out of their selves. All right. Vanenge vabatwa votanga kuchema. Saka vanhu vapinda mukuchema fanele munhu pamariro ukamuita ask utanga ngobvuma. Paanozopinda murealization ngokuramba. Saka pavanopinda mukuchema kwekwe vanokwanisa ngobudisa mari because vanenge vakabatwa nema emotions. Ivhangeri kuti aungambonzwa aurambe wakadaro but unose ukaudzwa kunzi life yawiri haisi yako unotonzwa kuti andofunga handisi kuramba kune mwe china but ndiri kuti wamuri kudaro right achibva imomo service ari kuenda kupi mimi imimi cheche yenyu mimi makambodiscover here mune mapastor mangani kandi mune manesi mangani maticha mangani ekuti vangangotanga chigroup chekuti kapedza kuti in the name of Jesus Christ and vanongogara pamabhenji votanga kutichwa wampanda geography combined science uva wanyura muna June. Saka mangwana you have healed, you have equipped. Yes. I mean ndikukunzikapo. So we have a gathering of crippled and they won't go anywhere. That's why kapane verse inonzi kune 18 years mudzimai waiseva but asina munana. Because the definition of saving yacho then what need to be done. Zvokuti kudai mudzimai akatanga iye angobuda muchechi zvinonjesa kuti zotevera kuti akune type inogara kuchechi yako kunyera musana ende haikwanisi kana kutorora vari kumafundisa akawanda sina kurora haavunzwe onai makubata isusu futi variko vavhuri vehombe ndo vatuti my 18 years muchechi they are serving but themselves they are not yet delivered. Yes Jesu achingonomuropafadza anambonzi akamukadzi akabva pastor akabva atobuda. Just like mukomana ipota achioneka kuchechi akanga ari crippled ndosaka yaoneka kubeautiful gate but musi wangu ropafadza anazombobatika atina uzombonzwa ne ndosaka mufundisi achizocomplain achiti wewe wataka kunamatira auchabatike noka if you bless me should I stay. Pane blessing rekuti azvichaite kuti ndigare because onaika kana saka muri kuti vanhu vari mucaptivity here munhu wacho kuti unofanira kuramba uripo uri project indicators of you have a good leadership. Ayo wasiko wakaonda uri crippled 5 years uchiri kungokamina. What has the church done? Panzi masiya dziri weak and dzakakuwara dziri wounded. What are you doing? Ipapo tibatsire boss onaika machurches akawanda tine prophets pastors out there who always complain kuti you see vanotokunongedzera pamba chona dana urikuona musikana uyu wamona musikana ari kubuda muGD6 uyu aipinda kuchechi kwangu ini chechi kwani batai padru kuchechi kwangu inini ndini ndakamunamatira akazosangana nemukomana akazomurora ane mari akabva atengerwa pavhala akatengerwa GD6 but musikana uyu asati akamboya kuzoti thank you man of God atopinda nemechechi atoenda kune
Borodo. Autokeswa. Ndizvo kono aizoti chi pakaona nzo. Alright. Dzane vana vakawanda panzi. Aibva tichi andini ndakaichengeta pamafloods. Hey. So the shumba ndotondiruma yakangana. Iri kangamwa ke. Yakangana. Dai ripo. Dakai feed. You know, by our African culture, ethics, even if you wrote my ethics and this one, but there's nothing we can do. There's something that is beyond us control as pastors. You know, but Pampacho, I think we demand this acknowledgement more than God. If God uses you to help somebody, if that somebody doesn't come back, I don't think that person deserves a case. Kana utiti vaudzo titiso. Nesuwe isusu kuti tive whatever we are. We are what we are because of somebody. Yes. No man is an island. This era manje ndo yange na Sarah mudzimai Abraham. Kunonzi ndiye akati Haga chimbotora ka Abraham. Haga chingonodaiso ndobvatita mwana ipapo. Iye zvatadza. Pakunonzi Haga wakazenge wakudadira. Alright. She's forgetting that she became because of Sarah. Then once Sarah became jealous and cast it away. So kuti today era amuna shoko raMwari ka rinobva rizenge rakudhara but chipitotara zvitika izvozvo. Vasimudzwa macho. Vandambudziko rokuti vana kurowa nhongonya kuti kuyedha. Vakutoti haakupi kwachona. Saka because we are still humans, you know, pain comes but aiwa to visit a platform. So I think that area also address work and is one on the ethics side. Wakaitwa zvakanaka izombo dzokawo utende. Probably pamwe iseta kwana nguva vamwe vanongoendawo. Exactly. So but ndinofunga kuti azvigone kuti mufundisi abva afamba achinongedzera. Ndinongofunga Strive Masiwa kuti patime yakanga ari muno muZimbabwe aitoitwa maprayers obviously nemapastors. But azvichaite kuti anga ari panapa is now international. He's supposed to be everywhere. Zvokuti Harare kana Zimbabwe yega ichamukwanisa. Cannot continue. Yes, so I can imagine kuti mufundisi vakava munamatira pakutanga vakaprofita kana varipo kana zvine chiprofita. I'm not saying ndo zvakaitika. Ozvinonzi vanoti kudii? Haripo mawani. Kana asingadoni. Izvo kana network dai singatotenge kana airtime chaichai. Ndakango for life. Strive chete niva nema scholarship acho vaitongowacha. Ma areas anoda kuaddresswa. Ndopazonzi ngatimbotaurewo nevaRevi. Alright. Ngatimbopawo izwi ngatimboenda kupi? Iko kuti tinotsiurana. Maonero kuti havana kurambidzwa kudya. Pazonzi you feed only. So not the feeding aspect haina kurambidzwa. But pazonzi only manje. Pazonzi only. Amino kana murupanzi. Pazonzi you feed yourselves only. As long as you do not feed. You feed yourself only. So there are certain areas you have neglected. Sometimes you are not renovate a toilet. But mune 3 more orphans. Hey. I don't know. Already you have a car. Your Mercedes is driving well. But you are putting a pressure that you need a Brabus in the next 3 months. But do you know that the next 3 months can be utilized to change remade and become an entrepreneur? Saka na mafundisi achinotsva anyepe abe amwe tomboti achanombonosfira iye only anotsvira iyoyo ende kutsva kwacho hakusikumbuva timire kuenda kudenga vanototsva chitoona undozonoti apa dziri kutsva idzi dzimwe nyaya dzatinotombofunga kuti mapersecution mwe kwacho kwatova kutotsva nyaya only pamwe pacho patiri kuti ava vangambosangana nyaya dzakataiso nemuta dzaidzozo ukazitarisira dodzi maaccident akavanda kudarika kasikorosoro kemutende inyaya dzekuti only mazonyanya hamusi kurambidzwa nyungudya but only mamamboonere nekumwe kunombobvawo offering yacho
kune Muri mumwe kungotora kune mumwe yes. andakanzwa achinzi haatendi mariro mariro imwe nesangano mariro iva ndo vakawanda So what does that mean? ukatobatwa maoko futi pamwe pachona watoita What does can you tell me murudodo bata maoko you need an appreciation. Hey. Of course muse church admin ngongopa a few kuti muende. But appreciation manje kanzi yabva kune vari kufirwa. But type yemafundizana Peter panguva yacho pavakanzwa kuti kune afa vainomutsa. Type ya Jesu takanzwa vainomutsa. Ndivo vaitoenda nesomething. Isusu maitova takupa appreciation yechema. Your voice over nodya chema. Ana yawe singarowe. Pari kubatwa homba papa. I don't know some ndingofunga kuti us as the church we need Christian members that are so bold with guts to interrogate, investigate the doctrines. Alright. Doctrine iri harina kufungwa inonhu ari pasi pavo pasi pemutoo zvavo vane ma-weaknesses ava. Sorry, I'm not attacking the church. But you know what? The world is changing, technology. But kune imwe yandakambonza ndototi yairambidza kuonekwa kwema-TV. Saka cyclone idai mamakanzwa yakaura nhangani. Communication yaionekwa kupi? Kwaiva here nemuprofita aimira achiti now is turning left, it's turning south. Kune ma-strong winds akati asi ku-TV here. What can you justify kusaona TV nekuti phone ine nudity yakaipa ine zviri nasty. Some of the doctrines kwamatarisa origin yacho ndio kutoona kuti yakatonodevelopa mweya wakanyeperwa zvavo but apateni munhu ari handicap psychologically Asirukit. and you find that kana kune challenge yakawanda mapastors they don't advance. Mwana wesangano atine degree anoita masters. Pastor aringori ipapo kana alright ne2 O levels idzodzo ari kuramba kutowedzera. Tisingatombotaura zvema O levels. Alright zvimweya wacho au advance way. Unotofana kuadvance. I'm more advanced. I'm more advanced in my fastings. That's not enough. Spiritual growth. Mwari vanoblessa munhu zvichienda neresponsibility. Hazvigone upiwe national prophecy iwe une vanhu 12 besangana nazviti. Zvisaka makunzwa vana mafathers ayo faith vakawanda vane mega churches ava nyaya dzavo dzihombe dzavanopiwa naMwari but dziri kuenderana neresponsibility. Saka pamwe pacho hatavarambire vapfume because the responsibility is very big. Saka vanhu vakawanda they are praying for anointing that is very great more than their understanding and information. Ende hakuna zvinhu zvakadaro. Haugona kuita mafuta anointing yakawanda kudarika ruzivo because you end up being the lost child. Hanzi vana vangu vanorasika nekushaya ruzivo. Vandoramba vari vana vaMwari vakarasika. Wotoparara but uri mwana waMwari. Saka kune mwana anzi the prodigal son akanomakisa. Because haazivi kuti mari yachakambowanikwa seiwe yaiparadza. Ndo Vadzoka mvaona yakatosiya yakatowanda. Iye akabuda nebhozi akabuda ari complete. Zvinoroti sometimes remaining there you can upgrade. So I wish, I don't know pastors around, I know some may fight, but I'll tell you there's need for advancement. Advance your quality. Ipapo ndofunga inyaya yatichatombozoti tinatsogara pasi zvakanyanya kuti mapastors vangazviempower sei. Of course spiritually they are empowered, but pazvinhu zvenyama economically nenyaya yamataura zvakare kuti pamwe pachona panotoda kutoti mufundisi ange ari anodzidzawo counseling chaichai pamwe pacho apane prayer. Everything is not spiritual. So I think tichatozodzoka zvakare. Because if you can't rather allow mwana wesangano anoita hake course. But anozota vana vatanga kuendera iye manje atovache akutodya. I am a pastor. But there are things that you are not qualified for this. People ignore theology. Kwakatonaka. Kunoita paunosangana nevamwe you know how to handle. Because pamwe pacho you end up going for bigger goals, financial obligations, anotoremera church. How can you expect 10 people
in a high density like mfakoze kwadzana vagone kutenga brabus for the range. Ayo chirege timire ipapo munowasha, chivirege timire ipapo. Nyaya iyi yakakura nekuti I know kuti ine kutoatakwa kwakanyanya kuchavapo. Rege tidzorere kwavari ivo vari kunze uko, because ivavo vatiri kutaura navo ndo vatendi nevafundisi, ndo vanitori nekumachurches kwavanoenda. So takudzoka kwamuri, all you can do is write mucomment section kuti umbotiudza kuti kuchechi kwenyu zvinofamba sei, kana kwawakamboenda kana kuti kwauri kuplana kuda kuenda. Maybe you are still doing my research kuti kwamira sei. Motinyorera comment section kuti what do you think about what Apostle Rodney is saying today. Zvatiri kutaura panapa munozviona sei. Don't forget to like, don't forget to share, don't forget also to subscribe. That is if you haven't subscribed. Apostle, tichipeta munobatika sei? Okay, ndobatika pa Facebook. That's Rodney Gabriel, and also Asa Christ Church. Also the same on Instagram, TikTok, and IG. Right. And also physically we have our assembly in Korobra, right, in phase 2 Korobra Harare. Then my contact line is 0777 800 590. Ya ndofunga mangozvinzwira chiri musakasaka chinozvinzwira anzana waMwari oye. Hande tinoshanda ndete sangogumire muku pa only kana watereka pa only pande tisu ngatiwane zvatinoitawo kuitira kuti basa raMwari ringe richienda mberi. Zita rangu riri pachitupa semazuva ese, tsango Saint. Ndanga ndichifamba ndina Apostle Rodney Gabriel Rupia panapa pa Saint TV. Ndichida kuti a big shout out kune Saint TV crew vanga vachibatira mushini. For now tichiti it's much love and God bless you all. Chabuda zvei.